Kweduno mabuja akanaka makasimba chere tauya nadzo nhau dzanyasi zuwa rochi20 mwedzi uno wagunyana ipapa rekai titande tiri kunyepai wachiwenga vanenge wakuita kubatana nasanyatwe somautoka wakasenza wese pabodzipo izvezvi vari kubatana vachiti kwai vari kupemberera mugwicho wachiwenga ngari kusimbisiwa mhanduwe kucheche kwawo kuroma koko regai tione kuti zvine chimwe chere zvazvichaunza kana kuti zvinenge zviita sei. Tinokunyepai apa mutsvangwa agoburika akati munonyanya kureketa pwito dzokuti tagwirei anoba vaimba vhai muri kuti anowori kana munoka umbowo hacho enda kumatare udzi mhosva kureka kureketa zvinhu zvauri umbowo hazvo pakaoma akabva atoti pokare kuribe zvokunetsana zvamuri kureketa muchinyepa mumapepa mumu kwai muri kunyepa zvese zvokuti wakagonetsana wagoringana kuita masvanhu kongonya kudidi paribe zvakadando zviri kuitika tiribe kunetsana kuriko kuZANU PF idiwi rekai tirambe takaringa iye zvinhu zvacho zvinonetsa kaa kuti pese zvinezvi zvindoreketiwa makwai kuno makwai iwo anorega kuzonadzirika kaa unomira nawo sei ari makwai. Tinenge chikunyepai kana pano zvimwe. Kambani yo Airports Company of Zimbabwe yagoti iyo wari kuuya nondege kuuya munyika wari warendo kwai wanofanira kuti waende padande mutande wagozadzisa rimwe fomu riripo ipapo asi wanhu womuZimbabwe wano mapasipoti matsva vanondopinda kaa mumagedha anodaba kudhindiwa aye maegets pachirungu kana uribe pasipoti itsva uchino pasipoti yokudhara welcome kwakundoendawo nodhindiwa ipapo. Haiwa rekai tione kuti zvinopera sei. Tinenge tichikunyepai mhanduwe kana pane zvimwe zvinenge zvareketewa. Jacob Mudenda goti wakomana Japan iri kutitsigira pakutsvaka kwedu tsigiro hwekuti tigoisiwa muUnited Nations Security Council. Chokwadi tine manyepo tiri kuchiziva kureketa kuno kuJapan kokuriba wati wazvibvuma izvozvo wati wareketa nezvazvo kuti Zimbabwe iri kubvumiwa vari kuitsigira. Rekai tinenge tichindokunyepai kana pane zvimwe mhanduwe zvatinenge taraboya panhau yacho. Kwaburika imwe vhidhiyo wamwe watenzi wakadzingiwa kuAmerica naTrump wakati ndichakona kureketa ashona mhanduwe unobva wanatsa kuona kutoti apa iye atoningisika kutoti arikuita kufunga noshona ozochinja kuisa chirungu apa arikuda kureketa chirungu achiita kunge munhu wekuAmerica rekaiwa mutukudzi wagorekete zvawo kuti dada norudzi rwako mhanduwe zvese ndokutoti zvitekaire zvisvinu unobva waita mugwatsitsi chaiko. Rekai tione kuti akati royambani anoita zvokudando izvozvo. Masoko okupfa kwaiye DJ Babongile Skonjiwa ari kuita kuhwadza vazhinji mhanduwe wagosenza naye wagototi anga ari munhu musvinu fani zvinoita kuhwadza. Rekai tindoramba tichivimba kuti zvichaita kuti zvinhadzirike zviite zviri nani kana pano zvimwe zvinenge zvareketeka nokuti mhuri yacho waribe kuzotinyepa kuti chii chakamugwarasha kana kuti chii paribe zvakadando anga ano makore 40 ngaazorore murugare. David Korotat agoburika mhanduwe achida kutsigira Charikeki iye Charikeki wekuAmerica orusadura ganda anoenga vanhu vatemayo. Aiwaba mhanduwe ukaona maita munhu akaita kudari so mubato menyu kana mukanzuru menyu motoziva kutoti mapinda pfumvu nokutoti zvese zvaanenge ari kuita kunyange akambozama kuvharavhara zvache kuti munhu musvinu panozondoita basi kwaika rinomanyanga rinoputirika mhanduwe apo pakaita kunyangara apo pakanyangaritsa aita zvisvinuba. Rekai tigoona kuti rubato rache wachamuita sei. Tinenge tichinyepana.
Wotoda magaya akatoti imi ndikaenda kotora motika nomari zvandakapuwa naWikineri kana nadzimai vangu vari kutoendawopo kare kotora takuzviziva kuti anoenda chete koka makaro mandiwe nomotika yaanotekaira nayo iye nokudhurai keinoita iyi agoita sei yekuchiwa basi ruchiwa unoita kusaiuta komana zvinopera sei. Kuno mumwe wekuBritain ari muZimbabwe ari kugara kuBritain agotanda inonzi Zimbabwe Educational Trust yaagoti tiri kutsvaka mari kuti tibatsire vanhu vari kuZimbabwe wapwere vari kutadza kutora mapepa kuti wakone kutora mapepa okuti wakazvahwa muZimbabwe rekai tigoona kuti wachabudirira chere pakuita izvozvo. Wagotoreketa kuti wazhinji vari kutosaya mapepa iwayo hino kuti zvichatekaidziwa sei. Tinenge tichinyepana mhanduwe kuti zviri kwamira sei. Apawo kanonzi Rasi Pombi kaye kanzi iwe uri pombi iwewe uri kuda kutokurawo nopombi chaiko kuti uite tusvinu aanzoenda mujere mhanduwe 6 months mwedzi mitanhatu urimo nonyaya yekubatiwa nobhurongo. Kana tichivanyepa vafana vawa kuti gosiyai zvinodhaka ndizvo zvatinenge tichireketa izvi. Pamunozoona vabereki vazhinji vachiramba kuti vapwere wavo vaite zvemagitari ndipo pazvinobvira ipapa nokutoti ndokwawakatandira izvozvo zvombanje zvono zvakadando izvozvo mukuti kwai gatimbe ipapo ndopawabva wavhiringika ipapo. Rekai tione kuti achapedza rini jere racho. Kureketa kuno SRC yagototi tamisa munhu anga andiri ndiye agere hunde kuSRC ko Elta Nengomasha kwaye ati aiwa ndichazvidaba ndasiya basa. Madziva nyika yuyu pane zvaari kuita rekai tichazvibata hedu kuti zvii tinoramba takavhura dziso basi. Ipapa Zimbabwe yatamba mutambo yokusanoita kudziisa nyama mawarm up matches yomutambo T20 World Cup Africa qualifiers wakaja Kenya nowanhu wapfumbamwe. Botswana ikaita zvibodziso ikahwinawo ichitamba noMalawi nomumhanyo 5-5 kuti makorokoto nyangwe zvayo iribe basa mitambo yacho. Wobhora wechibuku Dynamos yagohwina noZPC mapena 4 ZPC 2. Manika yakajiwa noTriangle no2-0. Pikita ikajiwawo noEmos nokabodzi 3. Highlanders Boso yakazohwina wakomana kuhwina nomapena 2 Scotland nokabodzi. Idiwi rekai tione zvedu kuti zvinopera sei. Tinenge tichikunyepai kuti zvimwe zviri kuitika ipapo. Tikaringa zviri kuitika pasi rese kureketa kuno wafana wodhudhura wanga wari kunetsanaka watoita kuenda kubazi rinoringa nezvofundo yowapwere imo mudunhu roGauteng kuonetsana nawo kuti kwaigotandai maisa wapwerewo munyika medu muSouth Africa kuwapa nzvimbo dzezvikoro kutanda mapa wese nowanhu wokunze kwenyika. Unobva wanatsa kuona kuti zviri bei nochokuita nomapepa kunzi vanhu varibe mapepa nokudidi vari kundodaba vanhu kwavo kunze kwenyika. Kuno zvinoita chere izvozvo. Rekai tigoona wakuda kuti zviitiwe sei. Munhu kana atorimo muno anenge atorimo nemapepa acho muSouth Africa mo. Rekai tione kuti zvinopera sei ipapo. Tinokunyepai. Apawo mukuru wemapurisa Fani Masimola agoenda mhando yekukomisheni yamajanga iya. Vari kuita kupyamata anopisa mhanduwe nokutoti vari kureketa vari kuita kufushunura chaizvo. Nhamo inondohwadza kuti komisheni iribe simba rekuzoita chimwe chinhu. Rekai tione zvedu kuti zvinoperera kupi. Ipapa Peter Wamutarika anenge ndiye ahwina paye kuMalawi chakwera aiwa akwekweredziwa unzi iwe ibva apa watinyadzisa watitadzisa kupfumbura iwewe tikufara nazvo izvo. Anenge ajiwa ngaabvume kuti ndajiwa zvipere ndokuita tusvinu. Botswana iri kufara ipapa wakomana wakahwina 4x400
yokupanana chimuti waye. Aiwa, wabva watoti aiwa tatoita isu zuwa rokupemberera mhanduwe gozoro kudzimba. Watopuwa horodhe zvawo mhanduwe. Dai kwedu zvikaitawo rimwe gore tigopuwawo mahorodhe kana mairi matatu chaiwo zviite zvisvinu. Wanhu wokuItari aiwa wakati aiwa tirikuda zvinhu zvokujairiwa kureketa kuno takutoita zvokuratidzira kuti nyika yedu ireke kugotsigirana noIsraeri zvairi kuita. Tirikuda kuti wanhu waite kusununguka kunyika yoGaza. Regai tione kuti zvinopera sei, asi tinoramba tichiringa. Tiri ipapo mabuja, tagumira pano. Ndini wenyu mhanduwe Onau.